Hello, good people. Murise. Muri yeZimbabwe kurise kumatima nenyika. Yeah, nasi Sunday. Ngatiwaudzei kuti nasi Sunday. Yeah, nasi Sunday. Sunday 19. Yeah. The 19. Nasi Madetsi atichaziva 19. Yeah. So Sunday 19 tiri kumausekwa. So video rino riri kupostwa futi nasi iri Sunday. So tauya kumausekwa kwatauya kuzoona imba yatauya kuzoona nemurungu. So chekutanga toda kuzivisai kuti Boss T vanoita anonzi masite visit. Green Gate tiri kuita anonzi chi masite visits. Akanakirei nai Boss T masite visit akanakira kuti hausangani nekuita loss. Alright. And hausangani nekuvaka nechinhu chisiri icho zvakangoita sezvatiri kuona panapa. Apa pane zimashoni ndofunga mhenozi 24 rooms rakavakwa panapa. But zvakaitwa zvacho hasiri izvo. Everything zvinoda kuti zvigadziriswe zviri panapa. Madoor frame akafitwa hasiri izvo. Akanotengwa madoor frame ekumasiya so ende video yetiri kuitira especially vanhu vanenge vasipo vari kunze. Madoor frame akatengwa panapa ndeekwasiya so zvese zvaingoitwa panapa ndezvekwanasiya so. So tiri kukurudzira kuti isu patinouya tinouya tichiripota live zvinhu zvinenge zviri on the ground. Boneti zvese tiri kumausekwa nditi kwatiri kuona imwe client yakati endai mbonondionera property yangu. Property yakaitwa zvisiri izvo inoda kugadziswa zvakawanda. Isusu tatatoya chinzi rufai but nemamiriro akaita property haikwanise kurufika boneti inoda kuti iwedzerwe height. Kutotanga paheight yakaiswa muzasi chaimo so haibude imba yacho. So tichava panapa tichazocheka kuti concrete inokwanisa kutakura matiles here kana kuti haikwanise. Kutouya nemushini wekutesta. Nemushini totesta toona kuti concrete yacho inokwanisa here, footing yakaiswa pa inokwanisa here kutakura maconcrete ayo kana toisa maIBR malight roof. So varungu chinhu chakakoshera nyaya site visit munogona kuchitora kunge chisina nebasa rese but chakakosha. Chinokubatsirai kuti muzive kuti chinhu chamuri kuvaka chiri kubuda zvakanaka here. Isusu tinongoita semainspector tinongoya tichiona. Hatina chedu. Isusu hatisi kuti tipei basa seGreen Gate kuti toda kuvaka Zimbabwe yese no. Zimbabwe handingaivaki ndiri ndega but nevanhu vakawanda vari kutovaka. So basa redu ndere kungoya tosupervisa project yobuda zvakanaka. Alright, pakusupervisa project ipapo kuno kumausekwa kwachajwa mari kuuya kunoko. Bozi umwe anogona kufunga zvinodhura sterek. Yeah, kuno kumausekwa kwachajwa 150 kuya kumausekwa kuno. Just fuel yekungoti timbosvika. It's a distance of 75 kilometers. 75 kilometers. So it's 150 emari yefuel. Hatingati kwachajwa mari. Client yangotisira fuel kuti tuye kumausekwa. Tisikuona project. And remember kuti still busy but not sacrifice that kanzwa munhu ataura zve-site visit. Nekuti vanhu vanenge vachida kuti basa ribude zvakanaka. Saka muharare imari yesite visit. Bosi pane umwe aringori muharare. Ya muharare tinoita $100 ma120 kungotiudza kuti tiuye kuzoona takutoya kuzoona property yako. Zvinhu zvinoita kuti usarasike. Unenge uine guidance. Kozo takamboenda kuGokweka. Takaita futi site visit. Kureva kuti musi mudhuze neHarare. As far as Gokwe tinosvika. As far as Kobulawayo tinosvika kwese tinoenda. So musarasikirwe nemari varungu vangu istiriko especially vari kuvaka vasipo. Musarasikirwe kuti watenga zvidhina watenga imba iri panapa it's a modern house. But kamuitiro yakazoitwa zvimwe zvinhu zvaakutochererwa zvakavakwa zvisipo madziro akabhenda mamwe anoda kutopazwa. Madoor frame ese zvawo hapana door frame riri right. Saka muri kupa hope here kune client yakanakisa kuti kana kurunzi manzi Green Gate engineer ngachiuya panapa aiwa takutoita basa inodzoka tinoita kuiwedzerera beam toiwedzerera dzimwe simbi kuti inyasova strength. Alright. So guys ndofunga murungo zvinzwira ndinawo Boss T pasite visit. Boss T kazhinji vanowanzoti angu handei kuitira kuti muve witness. Zvamunogona kungoita vabate panhamba kana kuti bata panhamba kana iri nyaya yesite visit. Boss vanozombowandirwa foni dzavo izvozvizvi pane two numbers aripo mukacheka paposta redu pane two numbers. Yekutanga ino 077 ndo yavo, ine 071 ndemukomana ndekuoffice. So guys batai basa neGreen Gate. The best company isiri kutsvaga mabasa zvekudaro. Tiri kuti basa tiri kutsvaga but hatisi kutsvaga nenzira yekuti tiite
aiwa plus hatisuda kukanyirai mabasa anditi tiri kuti mukutsvaga kwatiriita mabasa tiri kuda kuti tikutsvagirei mabasa nenzira yakanaka iri genuine kana zvisingaite pane imba imwe yatakaramba kutororamba kuipedzisa because takati iyi haichatikwanisi so tibatei panhamba touya munogona kuvabata mukatasisa kuvabata mugona kuzondibata and don't forget kufollowa page redu right reGreen Gate Engineering matoita zvakanaka ndine vanhu vakandibata zvikanzi ko angu haufa imba yenyu as long uri kutoona tichiri muGreen Gate and bosti varipo vari ivava aiwa imba iri kuvakwa manje chisuya tisvikei kamu30,000 followers 30,000 muone kuti haivakwe here ko angu havasi kuda kutombovakirwa imba yakakura ndini ndakatosarudza ndikati aiwa chindivakirai kakona but muchaiona imba yachona kuti inenge yakadi yakanaka tichimirira imba chaiyo so boss shoko rengu rekupedzisira shoko rangu rekupedzisira nderekungoti tibate tione maprojects enyu musarasikirwe nemari Green Gate iripo alright tisiri kuti basa kuvanhu and remember kakuti we build we finish we hand over the keys alright so wapanzwa here ipapo hanzi we build we finish we hand over the keys hatikupe imba isina do aiwa hatidaro unofanira kuraramba mako zvinhu zvatinoita zvine guarantee ende maprice takaudza kuti tachipa maprice tangofanana nemaprice amuri kuitirwa nevakomana mumastreet ndo atakungoita zvidhina muri kuti chii tirikungotengesa zvidhina nema110 per 1000 maprice ari kungoitwa izvozvi zvitsvuku 110 maprice ari kungoitwa nevakomana mumarket ndo atiri kuisa ende taakunegotiate takatozoona kuti business roda kugara pasi nevarungu modiscussa maprice alright tiri kuti ndikatenga 10,000 zvidhina zvangu maybe foundation yangu ichingodawo 8,000 ini ndobhadhara 110 yangu ndobhadhara nedzimwe mari ndotenga simendi yangu munoto ndichiitira tinototanga basa 5,000 inotokwana 5,000 sitakutorwa basa taakutorwa foundation haizvozvi takatozoona kuti varungu vane mari shoma nevane mari dzakawanda taakuda kutobata munhu wese kuti 5,000 kana iripo takutorwa basa ko kana ndikandoda ibhadhara in installments 5 yachona ndoti aiwa ndipeiwo 3 months dzekuti ndikakupai 1.5 munhu anongobhadhara then once wangokwanisa 5,000 iyo takutotanga basa 3 months munhu makutomuitira basa takutoita basa kwa easy kuGreen Gate tachipa panyaya dzekuvaka maprice edu apasi bonei chakaita kuti chipe takaona kuti kwaive nevarungu edu vazhinji vakavhiringedzwa vanga vari kunze kwenyika so takachiona kuti no ngatichiitai zvinhu zviri flexible kuti vanhu vakwanise kuita vawane pekugara neukasika aiwa seGreen Gate ka tiri kuti basa kuvanhu basa kuvaridzi varo ndiina boss t kuno kumausekwa on a Sunday musi wa19 July boss ngativasiye vanhu much love and God bless you